Ndamuka muna sindu kudama faera asina kukani kwa nezvipadera ndoda nyaya dzechokwadi saka nditrust nobody. Kweme muchiri parapa kwenda ngatiende ku victim friend unit uko kwanuko kaenda office abana kuna vanhu hakuna vanhu ndatozotenga timbosvaka pekugara kozo hakuna kokugara ku 13 maenda ndasvika kwese ku 17 hakuna munhu ndikuramba ndichipota ndichicheka but hapana kurwadziwa office kuendeka kuchipatara daiwa komana pana mabhazi pachipatara daiwa nditange ndapiwa tsamba yemapurisa kuti nditange ndirapwa kana pasina tsamba handiskurapwa sanisana tauya pana patite report anzi nyaya yacho ndeichaichai nyaya iyi aiwane murume ake ndisvika kungomurova anga haisi first time iyoyo anga rakazvita nenezviro kwakusvika umba kwaupuwa sazi hanzi dzashoti kutonhora hanzi harina nyama asi nyama afunga kuti nyama yangu sisangwa neiwana kupi nyama iye kana asiri kuenda basa asiri kuunza nyama yacho mulockdown momo inowanikwa kupi nyama yacho handisi kuziva sandoti akurovera sisi wangu zvizvezvo murume mukuru chaiche akasvika kurova muri sisi wangu nedemo kumuku mese umu akachimhongora mese umu kwakumutatamisa anozotizira amusana rakaofisa atizira kumba kwangu usiku asina kupfeka mukadzi mukuru wesono alright sorry ambuya sana yambuya imiko munogopa murume wenyu sadza rakapora risira maseko imi zvakupondera iwe unodzidzei kana usisi wako achikupa uchitipa murume wake sadza rakapora nai saka pa manje toona kuti todii handiti toona kuti toita sei manje ndingaita sei manje mamuchatsamba ku 13 maenda mukatombosvika pakanuka mukaita sei kana zva nokudzokera izvo nditi pamwe munhu acho anenge adzoka hakuna munhu nasichinganiko test hai saka toita sei apa zvatingatoita pa tokunyorerai tsamba tomupa aiwa tounyora tsamba unomupa ouya kuno akatomira nedemo aroda kundiuraya akakuuraya manje ndopatopinda manje ipapo inini kwangu ndokumedhaka kumedha nekustop theft hai koko topedzerana akangokuurayai chete anofira mujeri saka ofisa ndotanga ndafa kuti mugona kutsunga vanhu ndiri kuti ininika nachinganiko test sorry siva ndaenda kuworkshop kwamutare siva ndandianoita zvevictim friend unit kuseruku saka kuvictim friend unit kune munhu wani ya pakamba isa inoyi munhu wani ndiye anokwasatibatsira ndiye ari kuvictim friend ndosatanda kuti endai ku13 but sivanda ndiye anotokwanisa kubetserai ku13 imamukwasakubatsira zvinhu zvacho ininika handikwanisa kuita izvozvo iko hakuzi kwangu takatoshota pano saka munotenda munhu wani wakuvictim friend unit madi kutenda muri mese akafamba sezvaite zvezvisibanda che toya toripota isu hamuchikwanisa tibatsira iwo ndiwani ndikutoda kuti ndibvunze nditoti saka madi kutenwa makawanda saka iwo uda kutiudza zvetraining udaita syllabus yetraining ndiwo wauda kuya nesyllabus patiri isusu ndati ndiwani uda kutiudza saka muningina wenyu ndiloya ndiani ndiinspector ndionotraina vanhu panapa handisi kuti ndiri kutiramba ndodai matrain chisumuka ubve pano izvozvi uende sumuka izvozvi uda kungwara kumamisha uda kuzvita zvekuti unopfeka magirazi uda kutiudza basa redu isusu inzwaka hausageste manje ende unosagestira pamukuru wako munotaurisa sereke urikuona mai ukatadza kurohwa pechitaurisa kudai so taakupedzisa tauda kuinga taanguzomuzonanzi mapurisa ari hafu mechitaura zvinhu zvebanga iwo hauende pamberi ini panapa kana ndikubetseka uda kuita zvechibhurubhuru zvekutarisa magirazi uchitaura zvinhu zvisabasa I'm a qualified police officer. I've got a degree pauri kundiona panapo sada kuti ndishamisirira nezvinhu zvemanga mechiroerana zvinhu zvesadza zvisabasa rese panapa ndokusunga izvozvi manje ndokuisa mukati umu mahara for the meantime kaambuya izvayaka for the meantime ka ene munokumbira regerero makumbira regerero mungotaura sivanda paanodzoka next week mouya nyaya dzinogadzirisika bozi tataura nenyaya dzakawanda kudai soka tikaniko iwe
vaenda kuurari kuraisi ka ye wanaenda kuraisi wanaenda kuraisi wanaenda kuraisi wanaenda kuraisi Mas sei como a prisa já se Sonhar é uma fase tua.